Kugona kuziva kuti chausina handicho chausina. Ishona ingangoti remei kubata kana kunzwisisa, but ndichaititsanangurei. Ndati zvinogoneka here kuti munhu azive kuti chandisina ichi hachisicho chandisina. Ndichapa muenzaniso wekuti zvibatike ndozokumhorosai nekukutambirai. Dzimwe nguva munhu anogona kuti mazuva ano handina basa, handisi kushanda. Yeti chaasina harisi basa, chaasina chikoro chiri kutsvagwa nemabasa pavanhu. Ndachinotsvagwa chimwe kana chinotsvaga chimwe haazi munhu anotsvaga basa. Chinotsvaga vanhu vebasa ibasa. Vanhu vazhinji havana kumbopadzidza kana kupatarisisa kwazvo, nekuti zvinotora advert kana kuti mharidzo yekambani kuti tiri kutsvaga munhu akadai. Haanyorwe nezita, panonyorwa qualification. Saka mabasa anotsvaga chikoro chiri muvanhu, anotsvaga zivo iri muvanhu. Saka kushaya kwemunhu basa hakuzi kushayikwa kwemabasa, kushayikwa kwechikoro chinotsvagwa nemabasa. Saka ndati gona kuziva kuti chandisina handicho chandisina. Ugoziva chaunofanirwa kuve nacho kuti ukwanise kuwana chaunofanirwa kuve nacho. Alright, regai ndikugamuchirei zvakare mugore ra2026. Makorokoto, ndinotenda Mwari, tapinda. Gore ra2026 gore ratakanzi naMwari igore regood open doors, gore remadhoo akanaka akazaruka. Zvakanaka kuti nditaure chinhu ichi tisati taenderera mberi, kuti patiri nhasi munana, patiri nhasi itestimony. Hakuna anogona kunga achinyunyuta, akatsamwa, akagumbuka, akaneta, achirwadziwa kana kuti achichema kana iye asiri testimony uye asina testimony. Hakuna chinokunda kuva mupenyu, nekuti mukuva mupenyu mune promise yekuti Mwari mupenyu vachakuitira ende vada kukuitira. Profesi hombe kumunhu yekuti Mwari vachinewe muprogramu dzavo, muagenda, inobva pakukutendedza kuona rimwe gore, kukutendedza kurarama. Ukazvitarisisa, kune vaunoziva vakarara vakasamuka, vakati bhabhai tinodzoka manheru asina kudzoka, vamakataura navo the previous day kakava kokupedzisira, vaive vatsvene vainamata vachifamba naMwari kukudarika. Iwewe mukutadza kwako nemukutuka Mwari ukaregererwa, kwete kuregererwa koga, but ukapiwa mumwe mukanazve. Hauzi ngori mukana wekurarama, asi mukana wekuziva Mwari anorarama. Unozviziva sei? Unoziva nemabasa ake anobatika, mabasa aMwari anongonongedza kuna Mwari. Vanhu vanokuona vanongoti uyu ndiMwari, nekuti takamuona musikana uyu asvitsa 52 years asina kuroorwa, akaroorwa akaita vana vakomana vairi. Chokwadi Mwari variko. Ndosaka usina kufa uine 33 waita 6 years uchinamatira kuroorwa, ukanamata zvedzimwe 10 ukapopota ukambodzokera kumashure ukabika doro, Mwari vakaramba vainewe kusvika varoorwa. Chavaingokurangaridza nacho kuti ndinewe ndichakuitira, kukupa upenyu iwewe usisa, Mwari vasisakuitire.
zvakanaka mwana mako. Zvisinei, regai tidzokere kunyaya yedu yandati kugona kuziva kuti chausina handicho chausina. Ndichaverenga kubva kubhuku yazvakazarurwa chitsauko 3 vhesi ye7 verse chapter 3 vhesi ya8 kuti tinzwisise kuti musoro wenyaya uri kubva kupi uchienda kupi nemhaka yei uchienda ikoko. Ndichaverenga. Shoko rinoti iro, ndinoziva mabasa ako, tarira ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako wakachengeta shoko rangu ukasaramba zita rangu. Pane nyaya iri kutaurwa pane zvataurika izvi. Sekutaura kwandinoita nguva nenguva, ndinoti ini kugona kunzwa kutaura kwaMwari, kugona kuona zvavataura vasina kuzvitaura. There is a message in the message. There is a saying that you must hear, or you must have the ability to hear what is being said, even if something else is said. Kona kunzwa zvataurwa mune zvataurwa, or mune zvataurika. Pari kutaurwa nhau yekuti iwewe simba hausisina. Kwamakore wafamba naMwari, warindirira, vanhu vanokuziva nekufamba naMwari, asi vanhu havakuzive nekupupura kunaka kwaMwari. Unotaura nezvaMwari asi zvaMwari hauna. Ndiri kureva matestimony, because you can't be weak and possess. Hazvigone kuti unge usina simba uine zvakakosha kubva kuna Mwari. Ndaunotorerwa newakaipa. Saka Jesu chaari kutanga nekutaura nezvacho, ari kuti hauna zvauinazvo uineni, nekuti hauna simba rinokwezva zvandiinazvo. You are weak, hauna simba, you are powerless. Saka chinhu chekutanga chausina haisi testimony uina Mwari. Chausina isimba rinoattracta kana rinodhonza, rinobata matestimony. Oh my God, oh my God, oh my God. Vanhu vazhinji vanoti handina mota. Aiwa, mota dziriko, dziri kuadvertiswa. But iwewe chausina haisi mota, chausina imari. Munhu anofanirwa kuti handina mota mazuva ano munhu ane milioni mubengi. Chaasina chokwadi imota, nekuti mari anayo. But asina mota, asina zvemari. Chaasina haisi mota, chaasina imari. Saka Jesu ari kuti inini uneni and inini ndinazvo zvaunoda, but iwewe hauna zvaunoda zvandiinazvo. Saka chausina hazvisi izvi zvandakabata: marriage, imba, motikari, muchato, business. Chausina isimba rekuzvitora, simba rekuzvigamuchira. Saka kune simba rinodikanwa nekuti rataurwa kunzi tarisa dhoo rakavhurika iro rekuroorwa. But my concern panhau yedhoo randavhura iwe uripo, ndiripo newe, isimba rausina
aumupinde mumarriage umu kana simba usina. Ini ndaiisa pamberi pako. Handizive kana ndichibatika zvakajeka panyaya iyi. Rega nditry kuiunza ive literal kana kuti ive inonzwisisika zviri nyore. Right, ndikaita hama yangu yandinodisa, yandinofarira, hama iyo shaya simba mumuviri wayo, maybe for a day, ndikaibikira porridge mukitchen, ndikaenda kubedroom ndoiudza kuti porridge rawanga uchitaura riya rezviyo rine dovi neshuga yakawanda raibva ririmo mukitchen nerudo. Maybe pane mutemo unoti hakuna porridge kana kuti chikafu chinobuda mukitchen chakananga any other room chinodyirwa imomo. Maybe let's say ndachitora ndaisa mudining munodyirwa, nekuti pane mutemo wakaiswa nekambani kana kuti newhatever wekunzi hakuna chikafu chinodyirwa mubedroom. Ndomuti huya udye porridge mudining. Iye haana simba rekufamba. Chaasina harisi porridge, chaasina hachisi chikafu, chaasina isimba rinomuendesa kune chikafu, rinomuita kuti adye. Saka chausina, tikaverenga bhuku yaDeuteronomy 8 vhesi ya18 rinoti iro, remember the Lord, for it is he who gives you power to get wealth, in keeping with the covenant that he made with your forefathers. Rangarirai Jehovha nekuti ndiye anokupai simba rekuwana pfuma sezvaakarangana namadziteteguru enyu. Saka tikawana asina mari, haana mari, kwete, chaasina isimba rinokwezva mari. Saka urombo hauonekwe in currency, hauonekwe in figures. Urombo hunotomezhwa in power. Saka kapawa kemadhola kanonzi poverty, pawa remamiliyoni rinonzi mariches. Mari inozoreacta kana kuti inozouya in response and in reaction kusimba riripo. Your possessions are a manifestation of the power at work in your life. Saka mapowers aya anosenza kana kuti ari mumadepartments akasiyana. Kune power rinonzi faith, koita power rinonzi prayer, koita power rinonzi trust. If you can trust God, you can wait for him. If you can trust God, you can ask him for anything. Power. If you can pray, you become powerful. All right. Ngatimbosiya kwese ikoko. Tidzoke kunyaya yandataura kuti chausina ndicho here chausina. Chausina handicho chausina. Saka gore rino igore rekutsvaga nekuziva chausina chaicho, kana kuti igore rekuziva kuti sei usina chausina. Vhesi iri kungotaura riri kupa picture ticharamba tichidzika nayo mumazuva anoteera tichinamata. Saka pari kunzi open your eyes kana kuti vhura meso, ari kuoneswa kuti zvawaifunga kuti ndizvo zvausina, aiwa zviripo. Chausina maziso anoona zviripo, kwete zvauri kuda kuona. Saka Jesu ari kukonfema kumurume uyu kana kuti kwatiri kana kuti whoever anomuka akaiverenga kuti mukomana, musikana, tete, mbuya, zvamaifunga kuti hamuna, zvamaifunga kuti hazvipo, zviripo.
asi chisipo hachipo mamuri chinonzi chipo chekuona zviripo zvaiswa naMwari pamberi pako, chipo chekuona mikana, chekuona masuo avhurwa naMwari. Saka paya paunoti handina maopportunities andiri kuwana, handina vakomana vandiri kuona vari kuda zvekuroora, chausina havasi vakomana vari kuda kukuroora, chausina maziso anoona vanoroora, anoona vari kuda kukuroora. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Gore rino tichadzidza. Gore rino tichadzidza zvidzidzo. Igore rekudzidza. Nekuti nyaya iri pakugona kuona, pakugona kunzwa. Mwari tafamba naye tinavo. Asi chatinetsa kuve nezvaMwari watiinaye. Hatina chatakabata chinotaridza kuti tafamba naye kwenguva. 2025 akapera, taingowawata, taitaura, tainamata. Akapera tisinazve zvataida, zvataikumbira. Saka chatisina hazvisi zvataikumbira, chatisina kugona kunzwa Mwari anotaura, nekuti mukutaura kwake ndimo mune zvatinoda, uye zvatinofanirwa kuita kuti tiwane zvatinoda. Saka ukashaya ability yokumunzwa, washaya ability yokuwana kubva kwaari. Regai ndipe muenzaniso. Ndichifamba inini nemuChina kana kuti muRussian, a billionaire ane mari achifamba neni, maybe ndamutaridza rudo, tasangana ndikamupa mvura inotonhorera, ndikamupawo maswiti nematamba angu, semunhu asinawo zvakati ndamupa matofi angu nematamba angu, abva anwa mvura, tofamba. Obadi yanchoncha muna nchoncha muya mune milioni irimo, kuti enda pakambani yakati, unondimirira ipapo, ndichafona na2 upiwe milioni yako nekuda kwematamba awandipa. Milioni yaiswa muvoice, milioni yaiswa mulanguage yandisinganzwisise. Mukutadza kwangu, mukushaya kwangu knowledge yelanguage, ndo mukushaya kwangu milioni inouya iri mulanguage yechiChina. Ndo zvinoita maopportunities, zvinoita mikana, zvinoita matestimony aMwari anouya ari mulanguage yaMwari nguva zhinji. Ukange usingagone kunzwa nekuziva language yaMwari, nekunzwa voice raMwari, unoramba uchifamba naMwari, ivo vakutidzokera pakati unopiwa chakati, ini ndichasvikapo after 10 minutes. Wotoramba uchikumbira, uchinyaudza Mwari, ivo vakupa kare, but chawapiwa wachipotsa nekuti hauna zivo yelanguage yaMwari. Saka inini pandinozoramba ndichifamba 10 kilometers 10 days ndiine muChina, andipa milioni, ndisina mari. Chandisina haizi milioni, chandisina iability yekunzwa Mandarin language kana kuti mutauro wekuChina. Saka chausina iwewe haizi testimony, chausina ndechinokuwanisa testimony iyoyo, chausina. Saka Jesu ari kuti ona, tarisa, open your eyes. Saka chaanga asina, 1 attention, 2 sight, vision, ability to see. Yeti door ranga riripo, nekuti haritariswe risipo. Vari kuti ona milioni iri pasaidi pako yanga iripo, changa chisipo kuona. Saka ndati inini, gona kuziva kuti chausina handicho chausina. Saka gore rino harizi gore rekuvhurirwa madho akatovhurirwa. Chatida kukumbira Mwari
ayaya gore rino kuona, kunzwa nestrength, because zvinhu 3 zviri major zviri kushota pavhesi iyi zvakataurwa. 1 kusanzwa Mwari pawanotaura, 2 kusaona zvinhu zvaMwari kana kuti ruoko rwaMwari, 3 strength. Zvakawanda zvinosvika ku7. Ticharamba tichizvidzidza tichinamatira. Saka tinotenda zvikuru nekuda kwenyaya iyoyi. Tirwai zvakanaka.